Good people, good morning. How are you? This is Baba Keketo. Mkona kumesoka nkuru penya. Nasindi kumbo dabuda pa 10. Ndika tukumbo enda pa not yet. Okay. Ndikumbo pina town. Nasi ndulombo noti ndikakwira kombi chichinoitika maize ndolombo noti muchiri kufambikere mukombi tava tatoona vanhu vakawanda vatopa live varitoona and likes ndikutofamba serious nemukombi and I want to see the experience kuti zvichiri kuita ndakatopa gift petrol manager ndakamupa mota like yesterday and I told him to go with that kumba and then today I'm walking on foot and I want to see the experience I want to see the experience yekuti ndikambofamba netsoka kana nekombi zvinobuda iwe so that's what's happening and you're gonna like it. I'll be live and me and that's what's gonna happen. That's what's up. Saka and when Anzina Andrew Chitoa is saying, "What's up, Andy?" And God knows Zangare is saying Makanyanya and Simbarashan Pasando Metono Tatanga and Mildred Phillips Ndiatanga morning from Dubai. Wow, what's up? Ranzina P-Mite Chiwa or P-Mite Chiwa is just joined. And put on a mask to give yourself a follow. Alright, that's something from Facebook. And Simbarashi Malvin Chakari just joined us. Alright, Tiny Rufuru Wadzo grateful saying hi Andy. Mildred Phillips is saying iwe pindura ovanu. But the question yabvunzwa. I don't know. Victoria Yoten is saying na dozi. Victoria Yoten na dozi. Hey Mdara Wakeketu. Then Patricia Stephanie saying morning from London, UK. Oh, what's up? How's London? Then Shedrick Kandagovu Chiware Muri Zanzamuridzonde from Australia. What's up, guys? What's up? What's happening? Nasindiribo Baba Keketo is walking on foot today. Ambonoti ndafamba nitsoka. Chinoitika. Kuti vanhu vachiri kuzvitambira here kana kuti wazinoketa vinge chingonzana anofamba nemoto vanodii ambona kuti ndikakwira nekombi akwira kombi chichinoitika and I likes you know zvinhu zviri kuitika mazano zvakawandisa ende zvimwe zvacho zvinobhohwa zvimwe zvacho zvinonakidza zvimwe zvacho zvinotostressa yeah lot is happening a very lot is happening these days. Ero album rakabude vamwe vanenge vachirifarira vamwe vanenge vakarimaka vamwe ndo vanenge vachingo shoropodza military touch military yazodai military yazoti chichi guys and he's the visionary here so whatever I do andimboite zvinhu zvinopwanya vision so don't worry man Sajke don't worry you just keep supporting him doing everything vanonyora endi blah blah endi lochi kudakwa whatever doesn't matter I'm kicking living like a king usina mari but ka life karbo and une mafans azvina kana pressure azvina kana dent ndandite chimodzitonza chete
indimuridzo japresa nati tahle xq Jitas band. Jitas yangu kutorarama izvozvo vari padeni vakarara ini ndikumuka ndokufamba. So whatever people say, it doesn't matter. We just have to do our thing. Inini and muridzo nemi muri muridzo, and that's what's happening. Saka because knows ndakusvika pa ndadosvika manje pa panokwirwa makombi, and I just want to see how it's still like kukwira kombi. But I know it's going to be fun. Saka, don't worry. And don't moresa ma officer angu. Then don't go pasando sanda kuira kombi. But for roadblock. And then that's what's happening. I'm meeting up with kids. We're going to Chikoro. Askapa kapaneka msika. Anzina preacher DJ professor nzi Emma nzi. Masha uchiza saying baba keketo. My ane sort mamukira kuende pineba. Naona mwana ari kwenda kuchikoro. Isinana. Avana, mwana ari tokwata zvake. Zise chibaba. Ndazi. Chimbo morese umuri yangu emuridzo momoti makadini. Kuutazi. Ngodada. Kutsvake kuno. Kuno nasina ndambofamba netsoka ndimona kuti chinoitika. Yes. Ndatokwira kombi. Serious? Ndatokwira kombi, naone chitokwira kombi. Avana, arise machete. Adidi. Awa iri bo. Malevo ari right. Right. Saka pamana ndakuda unomisa kombi manje. Ndimboona kuti sakamira sei. Officer. Zufire. Ngodada. Apa ndamira kombi manje. Naona si kuti sakamira sei. And then that's what's happening. This switch. Ndamira kama kusoko poster. Esa ana timu langu liko nimoresa. So right. Tukanzina Tafadzoro. Tafadzoro Sike just joined it. God knows Dzangare location delivery. Kunonzi ndiri kumarimba. Ndiri kumarimba. Saka izvo ndakumisa kombi. Ndambokwira kombi. Timbona ti chakachaya. Makomba charuka yakazara man. Makomba charuka yakazara. Ndisida kukwira ma-private. Ma-private ngaende zvawo. Ndoda kombi. That's what I call humbleness. Marshall is saying, thanks Marshall. And D Masanga is saying, Madi Baba Keketo. Saying Madi Baba Keketo. And Tanaka is saying, Lo Marimba, that's my hood. Kuya tingo kwira competition na Tanaka. Tingo apa barungu fura ma private induda kombi cheche yanduda anisuku kusiya kana pina mkombi lozokusiya na pina mkombi munyatso zonoti sure baba Keketso pina mkombi. That's what's happening. Darone ka fluke emakusini keke amka fluke kulezi yangu yaveta cheve joinira Collins Kiteko yabo watuti Anzina Shedrack Ganda Buchiware Unoyari in Australia. I'm coming soon. Kuya go Australia. And my Monashi Sig is saying, Asa Ugareko. No, I don't stay there. Yeah. Charlie is good. Lapinam Komba. Yeah. So I'm in the Kombi right now. And there's a lot of people. So they don't do that. And now there's 40 people. So, and then
batenda buda mo. Name of